vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu, please vigaiwo chitupa changu. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndiri mukadzi ane makore 39 ekuberekwa. Inini ndakadanana neumwe murume. Pandakadanana naye murume uyu mainge muri mugore ra 2006. Murume uyu akabva agara neni, tagara kudaro, akabva azoenda kumba kwedu ndokubva azonondiroora zvake mune zvakanaka. Tagara kudaro, then Mwari vakazoti ropafadza ndokubva tazoitawo mwana wedu wekutanga. Patakaita mwana wedu wekutanga mainge muri mugore ra 2008. So now ndava nevana vangu 3. 2019 akabva azotanga kudanana neumwe mukadzi uyu aivawo munhu aiva nemotikari yake. Vakapengesana ende vaipengesana zviya zvainge zvichondirwadza, asi hapana chandainge ndichikwanisa kuita because vanhu ava vainge vachidanana chaizvo. Inini ndainge ndakaperera apa, ndainge ndichida murume wangu nemwoyo wangu wose, asi iye ainge ava kusandiona sekunge ndainge ndichiri chinhu kwaari. Bonde ndainge ndichingoita naye, achiita zvose izvi zvaainge achiita, zvegumbo mumba gumbo panze. Ndakazotanga kurwara nemudumbu. Ndairwara nemudumbu, then ndaibva ndanzwa pasi peguvhu pangu apa pachiita sekunge panosunga, ndichirwara nemusana, ndichiburitsa zvimwe zvainge zvakaita zvimasadza zvewhite, discharge yainge yakaita iri yewhite. Zvinhu izvozvo zvaiti kana zvabuda zvaibva zvatanga kuvava, zviya zvekuti kunhengo kwangu uku kunenge kuchivava. Bonde rakanga rava kundirwadza kuti ndinge ndichiriita. Ndaiti kana ndikavata naye ndairidza mhere nekuda kwekurwadziwa. Takanga tava kusatosangana pabonde zvamuchose. Taingoti kana tikangosangana pabonde, inini ndaibva ndarwadziwa zvekuti taibva tatoregedza kuita bonde. Paakaona kuti ndo zvandainge ndava kusangana nazvo, murume wangu kunze kwekuti ange achifamba neni achinondirapisa, iye akabva andisiya ndichirwara kudaro, ndokubva andidhampa akabva aenda akanogara nemudzimai wake uya. Paakandisiya murume wangu mainge muri mugore ra 2020, akandisiya pamba yepabasa, ndipo pandinogara nevana vake 3 vakomana vose. Paakaenda akatora loan akandisiya ndisina kana chandainge ndiinacho. Apa vana vose vanoenda kuchikoro, but haasi kuda kuchengeta vana vake. Ndinombotengesa but hazvisi kubuda, vana vacho vakawanda. Ndakambozamawo kuti ndinge ndichienda kucourt, but RTGS haina kana chainokwana. Murume wangu he is a policeman. Iye akangokanda yaanoda. Iye zvaanoita ndezvekuti anongondipa mari yaanenge achida nenhau yekuti anoshandisa basa rake rekuti iye mupurisa. Ndichingori ipapo pamba yepabasa pava ne3 years now. Ndoda hangu kuenda kumusha kwangu, but kumusha kwedu kure, mari handina yekuti ndinge ndichikwanisawo kukwira bhazi. Ndiri kutambura, handina nguva yekugara pasi. Vana vangu havadi kundisiya. Ndinombofunga kusiya vana, mwoyo wangu unobva watanga kurwadza kana ndikangopindwa nemwoyo iwoyo wekuti regai ndingotiza vana vangu. Ndikavatarisa mwoyo wangu unobva watanga kurwadza, cause ndivo vandava kuraramira. Ndiisirewo nyaya yangu mudare. Ndodiniko ndibatsirikane apa, handisisina kana mafeelings ekuda munhurume. Ndakazozvirapisa hangu, but ndava kutongotya kuita bonde neumwe munhurume, because kana ndikangofunga zvekuti ndinofanira kuzoita bonde neumwe munhurume kana ndikadanana naye, ndinobva ndatanga kufunga marwadzo ose aya akamboitika pandiri, ekuti ndainge ndichibuda zvimwe zvainge zvakaita kunge zvimasadza zvewhite, izvo zvainge zvava kupota zvichindivava zvichindirwadza. Please ndibatsireiwo kuti mwoyo wangu ungapora sei nezvose izvi zvakaitika kwandiri. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, asi vanhurume ngatisadaro akomana.
Zvakangoma hazvo, asi please ngativabatsireiwo mucomment section kuti chirwere ichi chakavabata chainge chiri chirwere chepabonde here kana kuti vainge vakatogadzirwa naamainini avo vainge vava kudanana nemurume wavo. Kunze kwakashata uku, asi please ngatitaureiwo navo mucomment section. Rekei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Nyaya yangu mukomanashi yakamira sekudai. Inini mukoma pari zvino ndava nemakore 43 ekuberekwa. Asi pamakore angu awa andava nawo ndine vana vangu 6 mukoma. Asi chinondirwadza pavana vangu, kunyange zvangu vana vangu ndichivada, asi vose vana vangu vandakazvara vane mitupo yakasiyana siyana. Mwana wandinongoziva kuti uyu ndiye mwana wanhingi, mwana wangu wekutanga. Mwana wangu uyu wekutanga ndakamuita apo pandainge ndichiri ne16 years. Ipapo ndainge ndichidanana neumwe mukomana wangu uyo wandakatanga kudanana naye. Ndakangoti kungorara naye ka1 ndokubva ndatobatira pamuviri. Chinondirwadza mukoma ndechekuti pandakazvara mwana wangu, vabereki vangu vakazvigamuchira kuti ndainge ndaita mistake. Sababa vangu ivo vaiva neshungu dzekuti vainge vachida kuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro. Baba vangu vairova hama dzangu. Baba vangu vainge vari musoja. Ende pandakabatira pamuviri, kunyange mukomana wangu akatondiudza kuti ko wadii wangu uya kumba kwedu, nekuti ainge achiziva kuti baba vangu vanorova. Kunyange iye vainge vakatombomurova mushure mekunge vanzwa kuti ndainge ndava kudanana naye. Asi mukoma, matambudziko angu akangotangira pandakaenda ndikanotizira kumba kwemukomana wangu iyeye. Ndakabva ndangoona kuti ndainge ndava kusatodiwa zvamuchose. Baba vangu ivo vainge vakatsamwa nezvose izvo zvainge zvaitika kuti ndainge ndatizira ndamitiswa. But pandakazodzoka kumba ndichivaudza zvose zvandainge ndichisangana nazvo kumba kwemukomana wangu, ndainge ndichibatwa very rough zvekuti ndega ndakazosvika pakutiza, because ivo vamwene vangu vairakidza kuti vaisatombondida zvamuchose. Zuva randakatanga kusvika pamba pavo, the very next day ndakatoti ndichitoitawo mamwe mabasa angu. Saka ndainge ndiri mukicheni. Dhoo rekicheni ravo raiva nemamwe maburi zvekuti waikwanisa kuona mbichana zvese zvinenge zvichiitika panze. Saka ndakati ndiri mukicheni kudaro, vanhu vose vepamusha vainge vabuda. Kwainge kwangosara inini, murume wangu vamwene nevamwe vazukuru. Saka uyo ainge ava murume wangu panguva yacho iyoyo munhu aifarira kugara achingokanika zvimaredhiyo zvake. Saka ainge ari muimba iyo yatainge tapiwa kuti tinge tichiishandisa seimba yedu yekuti tinge tichirara. Saka ndakati ndiri mukicheni kudaro, pane zvandainge ndichida panze. Ndakati ndava kuna kunobuda, ndipo pandakaona vamwene vangu vainge vakakotama, vachifamba vakakotama, vachiita sekunge munhu ainge arasa something. Vaifamba vakakotama kudaro. Vakakotama kudaro vainge vachifamba vachiuya nesaidi rekukicheni umo mandainge ndiri. Ndakabva ndangotanga kuvadongorera because ndaida kuona kuti vainge vachitsvakei. Plus ndakaona kuti kana ndikagara ndabuda nerafu dzavainge vachipota vachindiitira, apa vachirakidza kuti vainge vachishushikana nekutsvaka icho chavainge vachitsvaka, vaikwanisa kuzotondiita rafu. Saka ndakangoti regai shasha itsvake izvo zvairi kutsvaka, then ndichabva ndazobuda zvangu kana yawana izvo zvayarasa. Handiri kunetswa inini. Asi chakandinetsa mukoma ndechekuti mune rimwe ruoko ndinorangarira kuti vainge vakabata chipepa cheshuga chainge chiri empty, then ndokubva vazonokora ivhu vakabva vaisa muchipepa ichocho cheshuga. Vakati vanokora ivhu iroro vakangosimuka ndokubva vacheuka zviya zvainge zviri very fast, ndokubva vatofambisa vachienda kubhedhuru ravo. Inini ndakabva ndabuda because ndakaona kuti
apa vainge vatonokora munhu tsoka. Ndakangotiwo maybe pane umwe muvengi wavo ainge abva kutishanyira, ndiye wavainge vanokora tsoka dzake. Saka ndakabva ndati regai ndinoona kuti shasha yanga ichinokora tsoka dzani. At that time murume wangu pandakasvika pamba pavo ainge akanditengera rimwe tennis, ende tennis iri ndaitoti kunyange ndikafamba muraini vanhu vaitoziva kuti munhu atsika apa ndimandlo. Saka mukoma ndakati ndava pakati pechivanze paya apo pandainge ndavaona vachinokora tsoka, ndakabva ndatoona kuti ende zvairakidza kuti pacho pavainge vakaenda kunonokora vainge vanokora pacho pandainge ndatsika, because apo painge panokorwa ivhu ndipo paiva nematsimba etenesi rangu iro randainge ndakapfeka. Mukoma zvinhu izvi zvakandirwadza, ndakabva ndangoti kana wava usiku murume wangu ndichabva ndamuudza zvose zvandainge ndaona amai vake vachiita. But mukoma zuva rakati richinovira kudai ndakabva ndatanga kurwara zvimwe zvainge zviri serious. From there on vamwene vangu vainge vava kutowedzera kundibata rafu zvekuti dzimwe nguva vaikwanisa kutouya kuzondinokera apa tinenge tivete inini nemurume wangu, vondinokera kuti ndinge ndichienda kunoita mamwe mabasa. Vaikwanisa kutondinokera kana kuma8 dzeusiku vobva vanditi enda unosuka ndiro. Saka panewo zvimwe zvandainge ndava kupota ndichirota, like ndaikwanisa kurota zvimwe zvinhu zvichipinda mumusha ndisingazivi kuti zvinhu izvi zvandainge ndichiona zvinenge zviri zvimhuka here kana kuti vanhu, because ndaiti kana kuhope ikoko ndava kuda kuenda kunoratidzwa kuti zvinhu izvi zvauri kurota vanhu kana kuti zvipuka vani, ndaibva ndangopepuka. Ende nguva zhinji ndaipepuka ndava kudikitira. Pane chimwe chiitiko chakaitika kwandiri mukoma chekuti nanhasi handikwanisi kana kutombochinzwisisa. Murume wangu ipapo ainge asipo, semunhuwo ainge awana achiendawo kunozama kuti ange achitsvakirawo mhuri yake cheuviri. Saka inini ndiri munhu aitya kurara ari ega, especially murima. Saka zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaitora kamwe kamuzukuru ndokandainge ndichirara nako, kana uyo ainge ari murume wangu asipo kainge kari kamuzukuru sikana. Saka zvakaitika musi iwoyo mukoma ndezvekuti ndakatotanga kutonzwa ndichiri kuhope kuti panapa pane munhu ari kuita bonde neni, but ndainge ndisitomborina kana simba racho rekuti ndinge ndichipepuka. But ndiri kuhope kudaro ndaitonzwa kuti panapa ndiri kutonakirwa, ende kamunakirirwo kacho handisati ndakamboka experience nanhasi mukoma in real life. Saka pakuzonopepuka paya mukoma zvinhu zvinogara zvichindinetsa kuti kasi pane munhu ainge andipindira here, because ndakatoona kuti ndainge ndatobviswa bhurugwa rangu remukati rainge rakaiswa kusaidi uko kwainge kakarara muzukuru sikana uya wandaipota ndichirara naye. Nanhasi zvinhu izvi mukoma zvandakasangana nazvo zvinondivhiringidza mupfungwa, but kubva ipapo ndo pandakabva ndatanga kungoita loose kana ndikanyingwa nemurume ndisambowana simba rekuti ndinge ndichimuramba, because mimba yangu yakati yava kuma7 months. Kunyange zvangu ndainge ndazodzokera kumba kwedu, but tainge tava kudanana, but imwe rafu yandainge ndava kumuita vanhu vainge vachingofungidzira kuti zvinoitika kana mukadzi akatsenga mimba yemwana mukomana. Asi kamuvengero kacho ako kandainge ndava kumuita kubva musi iwoyo wandakaita bonde neumwe munhu wandisina kuziva ndiri kuhope ikoko, handina kana kuzomboregedza kumuvenga. Mimba yangu yava kuma7 months mukoma ndakabva ndazopfimbwa neumwe murume ndokubva ndatanga kudanana naye, zvichireva kuti ndainge ndava kudanana nevarume vaviri at the same time. Apa ndainge ndava kugara kumba kwedu, because baba vakabva vati kana wapona mwana wako ndiri kuda kuti unge uchizoenderera mberi nechikoro chako. Asi hazvina kuzoitika sekudaro, because ndakazoti ndazvara mwana wangu mukoma ndakabva ndazobatira zvekare pamwe pamuviri. Apa mwana wangu at that time ainge ava ne9 months, but mukoma mwana iyeye handizivi kuti ndewe mukomana wangu uya akandimitisa mwana wekutanga here kana kuti uyu mumwe murume wandainge ndava kudanana naye, because vose ndainge ndava kusangana navo pabonde pasina kana dziviriro.
Kubva ipapo pandakazobatira nhumbu yangu yechi2, pandakaona kuti ndainge ndabatira imwe mimba, ndakabva ndazongosiyira amai vangu mwana ndokubva ndaenda kubasa. Kubva ipapo mukoma ndakazongotanga kungoita vana. Ndiri kubasa ikoko ndainge ndatongova munhu ainge ari very loose. Kunyangwe zuva randakasvika ndichishanda apo pandainge ndichishanda, pamba ipapo paiva neumwe murume takangoti tichingonotarisana maziso. Iye akabva angondichonya zviya zvekuti takabva tatongozivana kuti tinofanira kuti tinge tichidanana. Zuva rechi2 mukoma, inini nababa ivavo vepamba pandainge ndichishanda tainge tichitoti zviya kana ndapedza kuita mabasa angu ndakagara pasi paya, because mukadzi wacho iye ainge achiti musikana wake anomushandira mumba haafaniri kuti ange achigara pamasofa, saka ndaingogara zvangu pakapeti tichiona TV. Asi taitoti takagara kudaro tiri mudining, inini nababa vaya tinenge tichitotaura nyaya dzebonde paWhatsApp. Then ndakabva ndatanga kutoita bonde navo kusvika mukadzi wacho ava kunyumwa, ndipo pandakabva ndazosiya basa. But mukoma, ndiwo upenyu hwangu hwandinongorarama nezera rangu iri randiinaro. Dzimwe nguva mukoma ndinokwanisa kuzotongokaruka ndava kutodanana nemwana anenge ari mudikisa kwandiri. Ndakatombodanana neumwe mukomana uyo ainge aine 22 years mukoma, zvinhu zvandainge ndisina kana kumbogara ndakafungidzira kuti zvinokwanisa kuzoitika kwandiri. But mukoma, ndo zvandiri, nditori loose zvekutoti ndakasvika pakutotiziswa nemwana mudiki kwandiri nezera rake mukoma, kutosvika pakutora hembe dzangu ndichiti ndiri kuenda kunotizira mukomana iyeye. Tikatombogara tose, but ndega ndakazosvika pakuona kuti izvi zvatiri kuita hazviiti. Munhu uyu mwana mudikisa kwandiri. Vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ivo vanga vachiti please ndiadvaiseiwo kuti ndoita sei, losi yandiri yakanyanyisa, kunyangwe pafoni chaipo handikwanisi kana kuramba murume, please ndibatsireiwo. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section. Vedare, ndo mamesejisi andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.